Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomanashi makadii yenyu, ndibvunzireiwo kune vanoziva zvimwe ndingabatsirikana. Baba naamai vangu vakashaya, but pavakashaya ndainge ndiine makore ainge ari pasi pemashanu. Ndikabva ndasara ndichichengetwa, but ndakasara ndichichengetwa kuhama dzaamai vangu. Kumusha kwababa kwainge kuri kudomboshava, asi ndakazotorwa nanasisi vaamai vangu vanova amai guru vangu kuti ndinge ndichivabvunza kuti nhai amai guru, ko kumusha kwedu kwakamira sei? Ivo havatombodi kana kuzvinzwa, havadi kundiudza madirections ekumusha kwedu. Please ndibatsireiwo, ndingaitawo sei kuti ndizive madirections ekumusha kwedu? Vedare ndo meseji yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Chinonetsa ndechekuti kowai amai guru vachirakidza kukumbuka kana mwanasikana uyu akatanga kubvunza nezvekumusha kwavo, kasi pane imwe secret yavanoziva here? Ngatitaurei naye mucomment section mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndinofara chose, ndinogara ndichingoteererawo chirongwa chenyu. Inini ndauyawo nenyaya yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 33 years. Mukukura kwangu mukoma ndaiva munhu aiva nemunyama kungopomerwa nyaya yandinenge ndisina kuita, kana kungonzi ava nemukomana vachiudza amai vangu. Asi amai vangu nokuziva kuti ndaiva ndiri munhu ainge akaita sei, vaingondibvunza vototi siyana nazvo. Asi mukuzonopedzawo kunyora form 4 nekuzotsvakawo basa, ndakangoona kuti munyama uye ndainge ndingori nawo paigona kunzi pashayikwa mari ndaingonzi ndini, asi mari iya vaizoiwana. Asi kuti vange vachindiudza kuti mari iya yavainge vandipomedzera kuti ndini ndainge ndaiba vaisazondiudza, vaingoramba vakanyarara. Zvisinei, ndakangorarama zvakadaro kusvika ndazowanikwa. Ndakati ndawanikwa ndo pandakabva ndaona kuti munyama uya wainge uchingoramba uchingonditeverera, munyama uya wekungotaurwa nanhasi ndinawo. Pakatanga nyaya yekunzi vakadzi vekuwanira kuJoni Mahure, kubva kuna natezvara vangu chaivo, vana tete vaingotaura. Ndakangogara zvakadaro sezvo murume wangu ainge achingoti nyarara. Asi mukomanashi, kubva pandakagara mumba kwe8 years handizivi chinonzi mupedza pabonde, asi kana ndichirota ndakarara ndo pandinonzwa zviya zvinotaurwa nevamwe vakadzi. Asi murume wangu haana kubvira ambozviona kuti handipedzi pabonde. Mukoma ndaingonamata, asi ndainyara kana kuudza kunyange munin'ina wangu chaiye. Asi ndakazongobuda mumba ndega ndikangoti handichadi murume, asi ngoma ndiyo. Hapana kana chandinonzwa, ende vandinodanana navo izvozvi vanototi wai usingapedzi, handikunzwe wani kana uchiti wapedza. Uye hapana relationship yangu inogara. Munin'ina wangu paakazomitiswa ari form 4 akabva agara pamba, ndo patakazotaura nyaya tikati unonzwa kunaka kwemurume here? Munin'ina wangu akabva ati sisi, kana ndirere nemunhurume hapana kana chandinonzwa, asi kana ndichirota ndakarara ndo pandinonzwa kuti bonde rinonakidza. Ndo pandakabva ndati same nezvandinoita, hapana kana chandinonzwa kana ndirere nemunhurume. Takambofamba asi hapana change. Mukoma kubasa chaiko handiwani basa rinodarikidza 3000 rands pamwedzi, hazviiti. Ende hapana kana chandinokwanisa kuita nemari yacho yandinenge ndawana, kunyange iri shoma zvayo, but mari inopinda mumaoko angu hapana kana chainoshanda. Mukoma ndatambura, hapana kana chimwe chinofambira chimwe muupenyu inini nemunin'ina wangu, hapana kana chimwe chinofambira chimwe muupenyu hwedu hwatiri kurarama. Kana paine vanobatsira, please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Inini ndiri mukadzi musvinu chaiye asingashoreki,
asi kana wekufambidzana naye handina pari zvino, nekuti pandinoda kuti ndinge ndichidanana nemunhu, kana tadanana tava ne2 months ndine munhu, chinouya everyday, then munhu uya wandinenge ndichifambidzana naye unotoona kuti kwandiri anenge atova low. Ivo amai vangu pandakavaudza vakabva vati ini zvechivanhu bodo, simba nekunamata, asi ndafambawo kumapostori hapana kana change. Iye zvino ndine discharge yava kukwanisa 2 years ichibuda. Ndaenda kuzvipatara zvakasiyana-siyana, kumadoctors akasiyana-siyana, ndiri kunzi hauna kana problem. Saka ndashaya kuti chii. Please, ndinokumbirawo rubatsiro mukomanashe. Handichazivi kuti discharge iyi haizokanganisi here chibereko changu, nekuti mishonga ndambozama kuti ndinge ndichinwa but hapana kana change. Kwese kwandinofamba zvinonzi mweya wechikwambo. Mweya wechikwambo iwowo uri kuita kuti ndinge ndichibuda discharge. Chikwambo ichocho pachinosangana neni ndo chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichibuda discharge iyi yandiri kubuda. Inini ndiri muno muDurban, ndinogara zvangu kustay in. Upenyu hwangu hwakaoma. Chanditambudza ndichocho chekuti ndine munyama wekungoonekwa sendisiri munhu, iwewe uripo. Ndatenda zvangu. Kana maisa nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiudzawo ndikwanise kuzopindawo mucomment section. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Kana muchizivawo kwekuti vanokwanisa kuenda, kwekuti vanokwanisawo kuwanawo rubatsiro, please uyai kuinbox kwangu tione kuti vanzvadzi vedu vangabatsirikana sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi mukomanashi. Mukomanashi ndokumbirawo kuti mundibetsere, mundiposterewo post iyi. Kana maposta mundizivisa, because handizivi kuti unoiona sei kana muchinge maiposta. Ndakapa umwe mukadzi mari anoita zvemabhiro, anozviti Lisa Bills. Pekutanga bhiro rakauya, pechi2 bhiro harina kuuya. Pandakamubvunza akandisendera meseji akati tipei madetails evanhu vacho vari kutambira kuZimbabwe. Ndamusendera madetails ayai, haana kusvika. Akabva foni yake yatodzima. After 1 week foni yake haichapindi, yatodzima. Gurupu racho raaive haachatobatike, atosiya aloka gurupu racho. Ndobva zvatopera zvakadaro kusvikira ike zvinezvi dzatova 2 weeks akangonyarara. Pekutanga bhero rakatosvika zvakanaka-naka. Pechi2 apa kwakuita chitsotsi, kwakutora mari, kwakundibloka, kwakutochinja line number dzake hadzichabatiki. Ndiri kurwadziwa mukomana asha, handisi kugona kana kuti ziva kuti ndingataure ndichiti kudii. Apa bhero racho ranga riri bhero ramhama ravanga vatotumirawo imwe mari yavo. Ndobva ndatoisawo imwe yangu kuvawedzera kuti vawanewo chekuita vari kuZimbabwe vachichengeta vana. Ndine vana 2, handina murume. Kunge kuti tichitobetserana kuti vakatengesawo at least pakanzi pane zvinenge zvichidiwa kuchikoro, kana kuti pane zviri kudiwa zvikafu vagone kutenga. But handapererwa, handisi kutogona kana kuziva kuti ndingati chii. Mari yacho iyoyo imari yekuti unenge waitamburira muno muSouth Africa. Handisi kuwanika mari zvekudaro. Unenge watambura kuti ubatanidze tumari toto, munhu ongotora just like that. Ndikurwadziwa mukomanashi. Handizivi kuti ndinganyatsotsanangura ndichiti kudii, but ndiri kurwadziwa. Handitorina kana pekutangira. Apa mari yacho mama yavakatumira vabatanidza ikoko, havana kana chavainacho ike zvinezvi. Ininiwo kuti ndivatumirewo kamari kekuti vambofanosesekedza
handitorina, handina. Ndokurwadziwa mukomana wacho. Ndokumbirawo kana pane vanogona kundibetsera at least kuti mukadzi uyu angodzosa zvake mari yangu. And mukomana wacho, kana maposta muzondizivisawo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Shuwa munhu kuita zvivindi zvekusikama munhu mari yake. Please ngativabatsiriwo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, yes boy, uri say, please assist me here. As a good man, ndakatengerawo my wife a brand new car straight from the bank. She has everything. And my hairdressers vanotoita zvekubhukiwa votouya pamba pake. She is living like the Queen of England. Okay, here is the problem. Is it normal kuti munhu ane dzakati kwesere dzinokakata anomukira TikTok na 1 a.m.? Inini, I am a traditional man. I expect kuti kunyangwe tiine giza pamba, but anofanira kuti ange achimuka achindiboilisira mvura, because to me it is a sign of respect. But now is the problem. Pandinomuka na 5:30 a.m. and I have to be out of the house by 6:35 a.m. kuitira kuavoida congestion inenge iri paroad. But how can I not be stuck in traffic iye munhu achirara pandinozomuka? Kuti ndinge ndichigeza ndinenge ndatopopota ndozotoita zvekubuda pamba sometimes na 6:40 a.m. about 5 minutes late. Mukadzi uyu haazivi kuti time is money. Once lost, you can't recover it. What a mess. It is just a mess. Inini, I have given up. Vakadzi vanonetsa. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii mukomanashi? Inini ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa. Ndinoitawo zvekutengesa mafoni. Ndava nemakore anosvika 12 ndichiita business iri. Ndakaroora ndine vana vangu 2 boys chete. Business rangu iri kubva zvandakaritanga ndaiwana mari yakawanda naro. Ndakatosvikawo pakutotenga stand nekuda kwekutengesa mafoni. Nguva zhinji ndainge ndichiendawo kuSouth Africa ndobva ndanohodha mafoni, but ndaiita zvekumahodha mumbavha. Zvakazongotanga kungodhakwa mbichana zvandainge ndisina kunzwisisa, but zvakatanga kudhakwa pandakatengawo stand. Ndakabva ndaendawo kumusha ndokubva ndanozivisawo vabereki vangu, but ndakasiya ndaudza vabereki vangu kuti ndinokumbirawo kuti munge musingazoudze everyone kusvika ndagadzirisa nyaya dzangu dzose. But pasina kana time ndakazongoona ndava kutumidzirwa message neumwe mwana wepa next door achiti congratulation, ko zvatakanzwa kuti wakatenga stand, ko pawakauya kunosha wai usina kundiudza, ko stand yako wakaitenga mari? Ndakabva ndamuudza, munongozivawo vanhurume kana tichitaurirana haubudi pachena. Kunyangwe wawana chinhu mahara unozongoudzawo vanhu kuti wachitengawo neprice yepamusoro-soro. Stand iyoyo kuiwana kwandainge ndakaiita, mastand aya ainge achibuda achinzi ndeye mayouth. Saka ndakaendawo ndikabva ndanoaplya ndokubva ndabhadharawo mari shoma ndikabva ndakwanisa kuwanawo stand yangu. But uyu muchinda uyu mwana wepa next door wekumaraini kwedu ndakabva ndamuudza kuti stand iyi ndainge ndaitenga $8,000. Saka handichazivi kuti kuudza kwandakazoitawo vanhu vekumaraini kuti stand iyi ndainge ndakaitenga cash in $, handichazivi kuti ndo pakabva muroi wangu here. Nekuti pekutanga ndakaodha mafoni angu panguva yacho most of the times ndainge ndava kusatravela ndichienda kuSouth Africa, ndainge ndava kungobatisa madriver emabhazi ndongoita zvekuodha mafoni obva auya. Pekutanga as usual ndakaodha mafoni angu akabva asvika akashota.
Pechipiri ndakabva ndasimuka ndikaenda ndega kuSouth Africa ndikanoodha mafoni angu, asi ndiri munzira bhazi racho ratainge takakwira rakabva rarobhewa mukomanashi. Apa inini stoku yangu yose yainge iri pamafoni. Ndainge ndisina mari as ndainge ndangotengawo kagrosari zvimwe zviya semunhu ainge angoendawo kuSouth Africa. Ndakarobhewa everything mukomanashi. Ndakazotoita zvekuzotogamuchirwa nemudzimai wangu mutauni nekuda kwekuti ndainge ndisisina kana sent. Kubva ipapo ndakanga ndachiomerwa neupenyu. Apa madhamu ndivo vainge vava kushanda chete, ndokuzondipa yavainge vakachengetedza kuti ndinge ndichinostoka zvekare. Saka mutauni imomo ndainge ndiine imwe shamwari yangu yandainge ndichiziva ainge ainewo shopu yake yainge ichiita zvekutengeswa mafoni. Umwe musi ndakati ndichitaura naye, iye akabva atanga kundirondedzera history yeupenyu hwake. Akabva andiudza kuti kumashure uko kune zvainge zvakaitika kwaari izvo zvakakonzeresa kuti ange achifamba-famba achitsvakawo kwekuti anokwanisa kubatsirwa. Ende achindirondedzera history yake ndakabva ndatoona kuti zveshuwa kwacho kwaainge akaenda vainge vakamubatsira, nekuti ainge ava kutofambawo nemotikari nekungotengesa kwatainge tichiita mafoni. Muchinda uya akabva andipa madirections euko kwaainge akaenda. Ndichidzoka ndakaendako ndokusvika ndikabva ndanzi ndinge ndichibhadhara mari yese yainge ichidiwa kuti ndibatsirwe. Ndakabva ndanzi ndinofanira kuzodzoka, but after 2 months pandakazodzokera iko kuya, bhizinesi rangu ndipo parakabva ratanga kufaya. Bhizinesi rangu rakafaya such that ndakakwanisa kutovaka zvose nekutodzorera mudzimai wangu mari yaainge andikwereta. Mafoni ndakatanga ndiine shop 1 kusvikira ndatova nemashop 2 mutauni. Ndakanga ndakanzi ndaifanira kuchinja musikana webasa paya pandinozodzokera kunoona munhu uya ainge andibatsira. Ndakangozviita kwenguva diki diki ndokuzoona kuti ndakanga ndava kutozivikanwa nenhau yekudzinga vasikana, because mhiko dzacho dzandainge ndakapiwa ndakanzi musikana haafaniri kugarisisa pashop ipapo. It's either munhu kana ndikangomupa first pay yake ndisati ndamutambidza pay yake yechi2 ndinofanira kumutsvakira nyaya ndobva ndamudzinga, but musi wandinomudzinga ndinofanira kuti ndinge ndichimupa pay ye3 months ahead, ndiko kuti mhiko dzacho dzikwanise kuramba dzichingoshanda. Ndainge ndichitozivikanwa kuti pachishopu chemurume uyu vasikana vebasa havagarisi kwenguva refu. Kwandiri mhiko idzi dzainge dziri nyore kudzitevedzera nekuda kwekuti kungodzinga munhu uchimupa mari ye3 months ahead zvainge zvisiri zvinhu zvinorema kwandiri, nekuda kwekuti mari mushopu yainge ichitopindawo zvainge zviri nani. But hameno kuti dambudziko rakazobva nekupi kana kuti mhiko dzacho ndakazodzityora sei, because as far as I know mhiko idzi ndainge ndichizama kuti ndinge ndichidzitevedzera napose pandinogona napo. But out of nowhere about 2 months ago mwana wangu mukomana akangotanga kurwara achiti ndinonzwa musoro. Akangoti musoro ndokubva taenda kuchipatara. Vakazama kumupa mapiritsi but mwana akabva atoita wese. Gumisidzire mwana atoadhimitiwa. Patakazodzokera kuchipatara takaenda kuwadhi kuya kwatainge tasiya mwana, ndokubva taudzwa kuti mwana ainge achinjwa wadhi yaainge ari, ainge atoiswa psychiatric wadhi. Mudzimai wangu ndiye wandakazosangana naye akagara panze pedhoo rinoenda kupsychiatric wadhi achingochema achiti mwana kubva nezuro ava kurakidza kuti pfungwa dzake dzava kurasika. Nanhasi uno mukomanashi mwana wangu anopenga, tigere naye pamba. Ndanga ndichikumbirawo kubvunza kuti hamunawo here munhu wamunoziva anokwanisa kuroyonora kana kuri kunzi mwana wangu akaroyiwa, kana kuti pane zvakakonzerawo kuti mwana wangu ange achipenga. Ndakambodzokera kuya kwandakaenda ndikanopiwa zvandakapiwa. Ivo vakati dambudziko iri harisi dambudziko rakakonzerwa nemushonga wavo wava
vakatipa. Mukomana kana muinewo wamunoziva anokwanisa kuita kuti mwana wangu aregedze kupenga, please ndizivise. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu iyo. Zvakangooma azvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.